Madokachere mabuja akanaka tauya nadzo dzakanaka dzanyasi zuwa rechigumi noribodzi mwedzi uno hwakakunguru ipapa tikutandira kwedu uno kwamutoko wakuru wehurumende wagoenda kumakuwa aya anoikiwa magamba odunhu rwedu kwedu uno kwamutoko wakaenda kopenda mhanduwe nokutsvaira nokukura manyara ipapo tikuramba tichitenda izvozvo kwai zvinenge zvaazvisvinu wakanzi mari yacho yakapuwa neanonzi Achiford Gwangwadze tikuramba tichiti makaita henyu comrade. Wamunangari wanyasi wanga waripo kuHarare wariko kuita katombo kanyaya inowabiyawo wachiti tikuda kuti tibatsirane kuisa musoro pabodzipo kuti tikone kuhisana nyaya yezvinodhaka zvisingabvumiwe drug abuse pachirungu. Pawanga wari kureketa ipapo kwabva kwaita kaiwo zvigananda zvawozvi kwai wikinere abva ati ndichakupai milioni ribodzi Scott kupwanya akati ini ndoisa mamilioni 2 ndokuda pakujiwa nawikinere machakaire akaisawo zviuru 10 zvomadhora okuAmerica tungwarara akati neni ndakangwarirawo ndoisawo zviuru 200,000 $200,000 pachirungu rekai tione kuti iyo mari iyo ichaisiwepi wanenge wachiita sei paribe agoreketa pokare kuti ichauya rini paribe ari kuziva nokuti yandonzika ndichakupai yasiyana nokuti oika rekai tirambe takaringa hedu kuti zvinoenda nopapiwo. Watsano wamwe wanonzi majairosi waagoreketa kuti kwai chivhayo ipapa nozuro uno chaiye agotovhura makambani 2 chaiwo kuBritain kuti agosenzeseke kuita zvokutekaidza mari zvisiri pamutemo. Rekai tione kuti wari kumboedza kudini. Kana paino zvimwe zvinenge zvaburika ipapo tinenge tichikunyepai pai makambani acho 2 ndi Intratech noinonzi Dolintel Trading. Pakanyangariwa mandiwe. Rekai tigoona kuti zvinenge zvipera sei. Mapurisa ozeta rapi ari kuramba achirwadziwa naiye Geza kwaiti ari kutitadzisa kushamba. Gezayo agotonzi akutsvakiwa no Interpol mandiwe mapurisa opasi rese. Rekai tione kuti wachazviita sei. Wari kufungidzira kuti peno akaenda kuno dzimwe nyika zvakaita sana South Africa. Rekai tione wamwe wagoti Gezayo arimo muZimbabwe aribe kumwe kwaagoenda nokuti kwaanochengeteka basi kuZimbabwe. Rekai tione kuti zvinenge zvitekera sei ipapo tinenge tichikunyepai kuti runesu chere kana kuti paribe tinenge tichikunyepai. Ukuwo Walter Muzembi agonza aiwa gobenuka esondo rinouya kuti ndizokunyepai kuti zvobhero zvache zviri kuburira chere kana kuti zviri kunyimiwa kana kuti zviri kudii chedu kuramba takaringa mhanduwe tinenge tichizokunyepai kuti zvinenge zvitekaidziwa sei pokare kuti zvinenge zviteketeka ndozvipi tinokunyepai. Kambani inotepenyurayo Alpha Media iri kuhwadziwa fani mupepeti mukuru wayo Kolwani Nyati mhandiwe akaita kunyangariwa ariko kujere izvo zvaakaita kupfikiwa wari kuramba kumupa bhero wosaya kuti wakomana. Rekai tione kuti Trevor Ncuba nezvaachaita chere zvaagoreketa zviya kuti Chamisa ari kutadza kumirira Jobhosikara saka Chamisa ari kukonzeresa kuti Jobhosikara asungiwe agare mujere huri kuburitsiwa iye. Rekai tione kuti wache zvaapindiwa imomo zvinenge zvitekaira sei tinenge tichikunyepai kana pano zvareketeka. Wagari wokuBeitbridge wagonzi wari kuvhunduka mhanduwe mvura yomuhwiziri Mpopo nyasi yamukira kutoita yogirini chaiyo mhanduwe kunge paisiwa mashizha pakanyangara. Rekai tigoona kuti zvinenge zvitekaira sei. Rekai tigoona mhanduwe asi paribe chizvino wari kuhwadziwa fani noizvozvo tinenge tichikunyepai kuti chii chiri kuitika kana paine zvimwe zvinenge zvazoburika. Asi dai wakuru wenyika watoita kumhanya chaiko kunadzirisa kuti zvireke kuramba zvichiitika izvozvo. Ipapa Mafume Jacobo afuma kureketa kuti kwai kanzuro yeguta reHarare ndiyo iri kuita zvokubhadharana noiyo kambani yoGeopomona. Kwai bazi rinoringano zvokutongiwa kwematunhu ndori kuita basa rekubhadharana noGeopomona ndisuba zvaakutonetsa kunzwisisa mhandiwe
rekai tirambe zvedu takaringa. Kana chiri chokwadi kana ari manyepo zvese zvinondoburika kano kuti kana kanzuru ikanzi nohurumende muno chikwereti bhadharai, ikabhadhara heno kuti mbana anenge abhadhara ipapo. Rekai tigoona kuti zvinenge zvitekera sei, tinenge tichiri kunyepai zvedu. Kambani yoDelta kureketa kuno iri kuhwadziwa mhanduwe yakagwarashiwa nonyaya akakugwa nayo chaiko nyaya yongoendesa kudare wachichema kuti zimura iri kuti vhiringa kuno mari dzomutero dziri kudiwa ipapa kwaiya gonzi inozimura iri kutorehwa mamiliyoni 40 74 million US dollars pachirungu. Pakanyangaritsa. Rekai tione ndipo unotoona kuti mapfene aya kana anonzara idi pakaita kunyangarirwa. Vanoita kutsvaka pese nopasina basa vanotsvaka kuti paite basa. Idihwi zvakaita kunyangarirwa chaiko. Toramba tichindoti wakomana. Dai zvikareka kuramba zvienderera mberi zvakadandini tinonga tichiringa hedu. Ipapawo hurumende iri kuti iyo wakomana taapadhuze kuti tiite zvokunadzira tega mabhatiri orithiamu okuseenzesa nomasora kaya. Peno wakakona kuzviita izvozvo zvinoita kuti zviite nane. Rekai tigoramba takaringa hedu kuti zvinenge zvitekera sei, nekuti palibe chisvinu kana wakareka kuzviita. Ipapapa vanhu vari kutovhunduka kano kutoti pariba ari kureketa kana chibodzi kuti wakomana ko tungwarara uya zvaagonza achauya achiisa magetsi iko kumarokesheni kwedu agoenda nokupi. Kwakandoisiwa heno washoma wakandoisiwa iwa bva zvapera zvakadaro. Ndozvinoitika tichazoonapo kare waakumirira kutsvaka rutsigiro. Wakomana zvakaita kuoma chaiko. Kanzuro yeguta reHarare kwai ipapa vari kuita kunhadzira kupepeta mhanduwe nokunyora mitemo yokanzuru mabylaws pachirungu. Vari kuda kuti wazoona kuti tsvinyidzira chaiko zvisvinu. Rekai tirambe takaringa kuona kuti zvinopera sei. Tinenge tichizokunyepai ipapo kuti zvii zvinenge zvaburika. Asi dai wakanyora wakabva watiunzira isusu vanhu kuti ko tinyepei kuti muri kuzvida chere kana kuti muri kuzvidaba, tibva tawanyepetse. Rekai tigoona kuti zvinenge zvitekera sei. Wadzimai waZANU-PF kwaipapa watandapo kare kuti tivaiti kutsigira kuti wamunangarwa warambe waripo kusvikira kupfuura gore ra2028. Idihwi rekai tirambe tichizvoona izvozvo kuti zvinopera sei, nekutoti palibe chisvinu ipapa kuramba zvedu takaringa. Wakomana woragibhi wari kuti iwo watora anonzi Bruce Holston ano makore 26 kuti aende kotamba mutambo waari kutamba iko kuUganda ikoko. Wabva watomupa haiwa kwai anenge andopuwa pasipoti kawo tonzi iwe wawo kwedu. Rekai tione kuti zvinoperera kupi. Tinenge tichikunyepai. Ipapa kwagonzi mai wache ndo wakazvarirwa muZimbabwe saka naiye ari kukwanisa kupindawo kuita munhu weZimbabwe. Rekai tizviringe hedu kuti ndizvo chere kana kuti zvichapera sei. Tinondoimba kuti paribewo kwedu asi iwawo ipapo. Uku zuva ramangwana mutambo webhora inenge yakamira yakadandi. Herendauzi yabenza ZANU-PF inenge ichienzanisana masimba anosimba bhora. Tinenge chiri kunyepai. Tero 1 mazuva ano iri kutsvaka kuti yofonera ani ipapa painenge iripo noDynamos. Tinenge tichikunyepai kuti zviri kutekerera sei. ZPC Kariba kwaiti kuda kuuya nemagetsi kuti agwine mangoda okumanika Manika Diamonds no ZPC. Heno kuti mbane achagwiniwa ipapo. Yadha yamagaya iri kuti iyo iri kuda kuisana newakomana wokubhejawo emosi kuti vaone kuti mbani mukuru. FC Platinum ikati isu tinoja huku mhanduwe. Rekai tione kuti wachaikona chere kuija kana kuti huku ichaita kutiza. Tinenge tichikunyepai. Bikita Minerals waringa waripo noafano huruwa kwekwe kuno huruwa inohadza mhanduwe katondoka svinu chaiko. Uku Ngezi Platinum wakomana yakamiriwa nevazhinji kuti iende kokwapura kuja chikwata chaScott
sakupwanyawo ZANU-PF Scotland rekai tinenge tikunyepai kuti zviri kutekaira anhu papimo. Tikolinga zviri kuitika pasi rese muSouth Africa motiri kunyanya kutenderera mukwananzi kwaya gosangana naRamaphosa nyasi rekai tione kuti zvichapera sei nokuti paribe chisvinu wamwe wagotoreketa kuti wana mutsvunu ndo wachaenda koringana naRamaphosa zuva ramangwana nokuti pakaita kunyangariotsa chaiko kuzvino rekai tinenge tichikunyepai. Ipapawo pokare watongi wakuru munyika yoSouth Africa wagototi aiwa kwai mukwananzi ngauya atinyepe nokutiratidza zvaari kureketa kuti kwai uori hwakaita kunyanya nomumatare. Eukam ko kairi kuitika kuEastern Cape muri kuiziva bana wamai rekai tigoramba zvedu tichiri kunyepai kana pane zvimwe zvinenge zvaburika ipapa. Kanzuro reguta roJoburg kwai yagoti wakomana tikuda mamiliyoni 400 omari muSouth Africa kuti tinhadzirise makomba ari mumigwagwa yeguta. Wakomana ukaona pakadaro pakaita kunyangariwa. Ukuwo mutongi munyaya yaKate Matlala kwai agoti aiwa paribe nyaya iri kuburitsiwa pada maitikiro ainenge ichiita ichibva yaburitsiwa padandemutande vanhu vachiona tiri kuzvidaba. Usai kuti ari kuikei rekai tigoramba takaringa hedu ipapo kuti anenge ari kuikei tinenge tiri kunyepai. Uku kuno dzimwe nyanya dzomuSouth Africa. Meona Piet Viljoen wagobatiwa mhando yepanorwadza kuAmerica kuku wagonzi wabhadhare mari inosvika mamiliyoni 40 chaiwo mari yomuSouth Africa 70 million rands kukambani yoTammy Taylor Nails nokuti iwanga wari muno muSouth Africa wari kunyepera kuti kwai ndisu takapuwa mvumo yekuti tivhurise vanhu makambani wanga wari kutobhadharisa mhanduwe rekai tione kuti wanoikona chere iyoyi yakafitira kuwanyudza iyi tinenge tichikunyepai hedu. Egypt pabodzi pono Brazil dzanyorerana chibvumirano noChina kuti kwai wakutengeserana nomari isiri mari yokuAmerica. Wakomana panochemiwa apo rekai tione kuti America yacho ichaita sei. Ukuwo tikaringadza mutambo kureketa kuno nyika yoDRC yaita kuita kunakidza ipapa kwai mukuru wavo anoringa nozvobhora kwai anza akaita basa rokuba mari kuno abatiwa rekai tione kuti wachamutsvininjira chere kana kuti wachamusiya. Iyo DRC pokare noBarcelona wabvumirana kuti Barcelona iite zviri kuitiwa noArsenal kuRwanda zvokuti visit Congo. Tikati zvisvinu dai waramba wachiita izvozvo peno ingaite kupfumbura kuri nani nyika yeDRC. Imwe nyaya yazofadza wazhinji Caster Semenya agonzaiwa akabatiriwa panyaya yakaita kuti arambidziwe kumhanya iya. Rekai tione kuti zvinopera sei apa anga aenda manje kuEU Human Rights Court. Rekai titi makorokoto ipapo asi kwanyasi isu aiwa tapeta zvirauro ndini wenyu mhanduwe onau.